kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kana musati maita subscribe chishuwo chedu kuti muite subscribe. Kana tikataura nyaya yemumhanzi muZimbabwe haingave yakazara tikasiya zita rekuti madzibaba Nicholas Zakaria. Nhasi uno mhuri yeZimbabwe yapinda mukuchema umotamuka tichinzwa kuti madzibaba Nicholas Zakaria vatisiya. Takwanisa kusvika mumusha weChitungwiza, musha waigara madzibaba Nicholas Zakaria, uko kwatauya tikataura nevanhu vazhinji, vanhu vavakavakidzana navo, vaimbi vanga varipo. Taita mukana wekutaura nababa Alec Macheso. Alec Macheso ataura iye akati vakakudzwa namadzibaba Zakaria, vachiimba kumapurasi, vakatambura vari vese. Kunyangwe iye akazorumuka kubva kuna madzibaba Zakaria, asi ndibaba vakamudzidzisa zvaari. Ati iye Alec Macheso anopambiri yese kuna madzibaba Nicholas Zakaria. Nematambudziko baba Macheso aonekwa ndiwaya adai kutiunganidza pano zvakangooma mvunge zvisisike zvese zvachona sati wadai kuratidza kunzwisisa zvambondirambira ndazoona kuti hapana ndo zvato. Baba Macheso, tikataura zita rekuti Nicholas Zakaria haringave rakakwana kana tisina kuisa kuti Alec Macheso. Imi makatanga kuziva baba Zakaria gore ripi? 1985 natanga kutoshanda navo 85 kusvika 97 ndinavo. Makashanda navo kwemakore akawanda, asi kunyangwe mabuda muchikwata cheKiyama Boys makaramba muri mwana wababa Zakaria. Nhasi uno tiri pano parufu rwababa Zakaria. Chii chamuri kuda kutaura nekuti takaona muchimira navo paurwere kusvika nhasi uno muri pano? Chii chamuda kutaura pamusoro pamadzibaba Nicholas Zakaria, senior lecturer? Neshokwa ningatenda hangu ndo mbereko ndo chibabo ndo zvibabo zvimbereko zvandiyarutsa izvozvi ndo zvandiyarutsa izvi. Mukoma ainda nemusikana wawasara omu ndo vandiyarutsa ivava nakuri kutaika ka varivo vakanditaikisa ndikaenda ndakatotaika, asi nekuda kuti vanhu kandirera mune zvakanaka vasina manditendera kuti ndinge ndichiita zvimwe zvandaifanirwa ndichiita handaifanirwa ndichiita ndichiri mudoko. Vakagara neni nguva zhinji kuti vamwe vaiziva, vamwe vachona vangasingaiziva vaiti ndo first born yavo yana. Kuti kubva mukuona zvavaindidzidzisa ndakaona zvakawandisa zvandakadzidza, ndikaziva zvakati wandei, kaziva zvinoita kana uchinyora song, ziva zvinoita kana utsvaga waya kuti usanononga dzimwe dzakarorekera. Vakandipa kuziva izvo zvese zvandava nhasi ngati zvandava nhasi kubva mumhuri yangu, kubva pane sono yangu yanesosa zvigamba yose ndakazova nayo kuburikidza namundara wangu namaigoro arimo sangana nayo semhuri. Asi ndoda kubvunza kuti besides kumusic kwamati makatanga mise 1980 chakuti mune ukama here hwekuti weropa, nekuti vamwe vanoti Macheso muzukuru wamadzibaba, vamwe vanoti munin'ina, vazhinji vanotaura zvakasiyana siyana. Ukama hwenyu huri papi weropa? Mukoma wangu kunodzinza kunobarwa namai vedu ndo kunobvira ukoma neuning'ina wangu navo. Takurukura nemhuri iri pano, mhuri yeZimbabwe nemudzinzira vava vachichema vakati madzibaba dai vaitwa gamba renyika, nekuti vakabata chikuru mumusic industry nekubatanidza vakadzidzisa. Ichokwadi chaivawo chishuviro cheduwo kuti ndo vana maguru vedu ivava ndo vanga vatisariri vamwe vachona ivava kati semhuri senyika ofu takamira
dai kuti ndo danho ringatorwawo iro taizofara kuti kuukama kuti kumabasa nenyika yose pachezvayo nesu maartist tose zvinhu zvatipa kuziva kuti kana wazoimba wazodii kana nguva yazouyawo kai unofanira uzoitwawo gamba iro saka zvichatipa kuziva kuti kana tichishanda basa ngatishambe takamira takadai so kunonzi magitari ndezvekutamba tisitoga takatendekwa kutamba tiri pabasa saka zvakare kwamuri baba Nicholas Zakaria vasiya mhuri yakaita sei vasiya vana vangani vasukuru vangani ane mhuri yakati kuti hamuri kuona kuti mukatarira munoona kuti imhuri hombe iripo apa yaimira iri pachigara tiripo apa yakakurisa mhuri yavanayo yakakurisa chose saka ni zvautongotiwo zvakutosara tichitomirawo navo vana ivavo umu mune vana vatatu mune vazukuru guru mwandira riri umu kuti mukaona variso vakadasi vano vese madzizukuru ese vari pamuriko ravo vakawanda vachirara baba madzizukuru iwavo mune guru mwandira kuti mobuda 3 matimu ebhora. Iyo nickname yekuti senior lecturer yakabva pakuti kudii nekuti tikataura kuti hanzi munhu ilecturer toita kuti aenda kuuniversity iye zvinoizvi akudzidzisa vakawanda wanda nickname yakambobva papi pausenior lecturer ipapo pawaita kudzidzisa waya kudzidzisa unhu kudzidzisa tsika kudzidzisa zvinoitwa nezvisingaitwi ndo panobvira kunzi titi saka kana wakadaro wamirana ndi lecturer sandi senior lecturer tangira senior lecturer ipapo tangira vanoona zvibva kunene asi takawanda takabva nemaoko ivavo takawandisa kozve mumakumbo mukutaura kudzidzisa waya mukureva magitari here kwemimi tinokuonai muchiita makumbo taimbokuona futi kukiyama muchitamba vakanga variko here futi pakudzidzisa kuti aivakomana tamba iso no ivo vachikura tiri mumapurazi dzaizikanwa hadziri nyanzvi vekutsedza asi nekukurawo vapedzera kuzoti ndicharamba vafana kutamba sokudai sokatodaika varikubudisa chibhasikoro ibhorodhero iyoyo ivo sasenior lecturer vanofana vakamira paulecturer hwavo kuti vakadzidzisa vakayarutsa vakasiya isusu tigone tichibata chikunyana tichienda saizvozvi saka havaizombofana kunga vachiramba zvafana tiripo. Zvichida mungade kutizivisa kuti ivo kutanga kubata waya kana kuti kutanga kuita zvemagitari vakatanga gore ripi? Pavaridza magitari kumaramazoe kumabhanjo aumedhuna namazoe kuberigoni uko natefidhere uko kana dhantani uko nanyabhira kwese uko vaifamba variboni chikwata asi kiyama yakatozoyapa kavose vakatanga vene gurupu ravo rana Professor Ndikaitano akazoshaika wake ndokuzobatana naShebati Chinyani zarasi vakaita gurupu renzi Fuka Boys vakarova chaizvo zvati nechikupo ndokuzo splitawo ndovandakazopindawo umasi kuti nditi pavakatanga inasi andatokurawo futi wairidza zvimagitari maprazo kwavakabvira kuseri vanhu vaitozikana makombonuti right kwaona padai so kugure mutambo wedu isusu vamalavenzi kunyanya ndoyanga iri mitambo yedu yoguri marekodzi bhora nechi tatoda kubvunza kuti kukura kwenyu sevaimbi iye zvinezvi takuona upenyu hwenyu hwakanaka madzibaba nevamwe vaimbi nevamwe vakaenda ini ndandoda kubvunza kuti zvinhu zvainetsa muchiita zvimwe zvinhu zvekubatanidza pane here zuva ramunorangarira ramakatamba nhamo namadzibaba maenda kunoridza kune dzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana
muchitenderera nyika ino zvekuti maiti mukatombozvitaridza mumboseka kuti uchikueka here patakabva ino zvamuda kutaura iwayo ndizvo zvakati wandei izvo mikore yatatanga ka sungura yakambotinetsei kuti igone kugashirika kuti muno mumaguta makuru music yedu isusu yaisatombota cheukiwa zvakanyanya saka tatisina chichaunga muno mumaguta music yedu waitanga kuizwa kana uchienda takadai naBeatles wasvika muBeatles maya kuenda uko ndopata kunza sungura pa uwo wasvika kuNorton ndopata kunza sungura chirirawo uwo katoma Rondera ndopata kunza sungura chirirawo maguta so mairira ziya zonzi dzinduzi ona afanki ji disco ji anana kuzara namkwamba James Mombe vana ndara tuku vana Mukanya ndara Safiri madzikatire vakawandisa vapo vaizvauzi zvinoenderana nekutanza muno muchi ndozvine chirungurungu mukati isusu taitambira tiri kupi tiri kure kwakare kwakaka vaitamba tsawa manje mukati ndakuziva kuti patairidza isusu taibhadharisa 5 cents vana vadoko shereni vanhu vakuru mukore iyo yanditaura ikoko kana maitogona kuti pamwe pachona mutoshaya kana nevanhu 50 vanogona kupinda mushoyo nema5 cents emashereni ivayo unoona kuti kanzaka iuya kudaiso vamwe vataumaka mati petrol aufa todiya mauti vana vatende unemwe show aka taitobatanidza zvinhu zvinge ichiendekera kuti zvaitinezei baba mwana pokuti munosvika mukuti mapererwa kuti mwanaka katenga lufu rechingwarira totikwana tese apa totorikwana tese katodai ipapo tinenge sina kuchiya kwamaitare kunobvura chiita kubvambura ndozati kwakanzi isu kumalawi vakatanzi chakudya sichichepa chichepa nchovhara okunjinga yamwana hanzi chekudya hachite chidoko inogurirana chinonzi chidoko ihembe yemwana kana bhasikoro remwana nonzi azvi ndozvidoko zasi taitomwetsererana zvichitoenda vamwe wana mazai 3 maabhoira madzodzomora mwesa pachipepa wana mwesa mvura nesoresoltiso ndomuto wanatorwa kutora titodya tichitoenda zvitoendekera kuti hameno tafanira mazuva ano vedu kuti vakasanganisana naizvozvo vanogona kuzopabuda nepakwati anenge atofunga tonwa roga. Baba Macheso takuchipendera takuchipendera chii chamuri kuda kutaura imimi pamusoro peupenyu hwababa Zakaria zvavakaitira nyika uyewo nezvamakaona zvakaitwa nevanhu pakurwara kwavo? Chekutanga ndoti nditende rudo rwavo rwepasi pasi pemwoyo kuti vanhu vaisagomboka vaisatsama vaidi vanhu vaitiraya isusu ingati isusu nenyika kuburikidza nechimiziki yatairidza idzidziso yaidzidzisa kudzoreredza kuvakiridza vamwe ipapo ndovanhu tiri kuti tarashikigwa asi senyika iri kuchema tatambira mafoni akubva kure tobvunza kuti ndakama ndizvo vatanzwa kuti handizvo chokwadi mufunge tarasikirwa isusu takadai so kwakutongoti zvavakatisiyira nhaka yavakatisiyira iyoyo ndiyatari kushanda tinayo uye voda kutenda zvikuru sakune vakatibatsira nezvipi zvavaikwanisa kuti mukoma vagone kuita zvakanaka tikamba varira tichiinda asi Mwari kana watiwa munhu wangu ndakutora hapana mamunogona kumechipikisana naye mukati aiwa takasimba dasi papa vakatipusisa so tano kaona kunge vatobho ngobva ikoko amasiya tichema tichachema tataura zvakare nemunin'ina wavo Zaka uyo ati
varasikirwa zvikuru semhuri nekuda kwekuti madzibaba Zakaria aive munhu aichengeta chero ani zvake anenge asvika zvavadya ndo zvavaidya nemunhu anenge auya achida rubatsiro. Ndingati pamazuva ekupedzisira yanga iri last week musi Friday ndakavafonera iri Thursday vachiti handisi kunzwa zvakanaka ndiri kuzarirwa ndikati hapakanaka saka Friday ndakauya ndichivaona nemanzwiro yavaiita ivo chakandishamisa ndeyekuti vakakwanisa kusumuka kubva mumba umu chipinda mota chienda kupi kuchipatara vachisvika kuchipatara ikoko handinazokwanisa kutaura navo vakabva vaita serious kusvika pakuzoparara usiku wanhasi ichokwadi. Saka ndinoti kufamba kwavakaita ikoko zvakandiratidza kuti ndo anga angoriwo mazuva ekutongoonekedzana ichokwadi ende kubva vapinda muchipatara imomo hatinazokwanisa kutaura tese nekuti munhu anga kushandisa oxygen pakurara kudya nekufema zvese kusvika vaparara ichokwadi. Pamazuva ekupedzisira vanga vakuita dambudziko remwoyo nemapapu. Chiremba akanga ati mwoyo wavo wanga wazvimba uye waita mvura nemapapu akanga akanganisika, saka vanga vari kutambura nekufema nedambudziko remaclots. Vakaita clot pachest pavo, saka maclots iwayo ndo azosvika kuti mukoma waparara chokwadi. Imimi semwana chii chamuri kuda kutaura kuti ichi chitakadzidza kubva kuna baba? Ndingati semwana inini ndinoda kunyanyotenda kuti mukoma munhu akandidzidzisa upenyu maringe nebasa redu remagitari kubva kumapurasi watakakurira uko. Munhu akakwanisa kunditi munin'ina zvinhu zvinokwanisa kuti urarame ita izvi. Saka munhu akanditora vakandigadzika pasi vakandikwanisa kundidzidzisa magitari vari pamwe chete namukoma Aleki. Saka uye nemachengetero avakandiita ende handisi ndega, takachengetwa takawanda, mhuri dzakawanda. Ndofunga vazhinji history vanoiziva kuti madzibaba munhu akachengeta even mabhendi akawanda. Mukoma anga ari munhu anga asingasarudza, munhu kwava achitsvaga basa kwawana basa obva kupa pekugara ipapo pamba ipapo, chavadya ndo chaidyawo mwenzi ainge auya. Saka ndinotenda kuti mukoma akadzidzisa upenyu kusvika mararamiro atiri kuita nhasi uno hongo. Kurwara kwakaita madzibaba tinoona kuti zvakabuda zvikaenda kuvanhu vakawanda. Kurwara kwavo vamwe vakauya vachibatsira. Chii chamungade kutaura imimi sevehukama pamusoro pezvakaitwa nevanhu? Ndingati chekutanga nyaya idzi dzakazofamba dziri mbiri. Nyaya yekutanga pakafamba rumai yekuti mukoma washaika, ivo vasina kushaika. Kozita vamwewo vakakwanisawo kusvikawo pano vakaonawo chokwadi kuti mukoma kwanga wabatikana, vakakwanisa kubatsirawo, vakabatsira chitendawo nevechipatarawo nevehurumende, vakakwanisa kuti mukoma akwanise kurapawo pachena zvisina muripo. Saka ndo zvezvimwe zvatinotenda chokwadi. Iko zvinezvi nyika yese yakamirira kuti vanzwe kuti urongwa huripo ndehupi, uye mukutaura kwatachita nevamwe vanga vachiti kana chanyaya yemagamba emumhanzi iri igamba zvoti inofanira kunge ritori gamba renyika. Iye zvinoizvi pane zviri kutaurika here kana kuti mimi semhuri zvamira sei? Ndingati kozvinozvi kune urongwa zvavo, tingati mwini wambosvikawo, kune vambosvikawo vachiti nyaya yemukoma ichiri kuzewa kuti ingangosvika kumusoro-soro kuti inzwike kuti vachapiwa ruremekedzo kusvika papi. Saka ndozvo zvimwe zvatakatarisira izvozvozvo. Zvichireva kuti kana zvamira zvakadai so hapana kana mazuva amuri kuti tikutarisira kuti mazuva akadai taakutomirira kunzwa kuti zvinenge zvafamba sei? Ndingati zuva ramangwana tinenge taane mhinduro mangwana kuseni teta kuziva kuti utungamiriri uchati kudii nezvazvo chokwadi. Asi isusu semhuri taona kuti mukoma munhu akabva kumusha achiuya kuno kuHarare kuzoita kuzoshava.
Saka taona kuti zvakakodzera zvakare kuti mukuradzikwa kwavo vadzokere futi kupi kumusha semhuri, ndiko kuna amai nababa nevamwe vakashayika vari ikoko. Saka tinovaradzika ipapo. Tanga taronga zuva reSaturday, ndopatisha Saturday vachabva kunyaradzo uya wozosvika pamba pavo panapa zvenguva diki diki, then tozovatakura toenda kupi kumusha musi weSaturday iwoyo, unorara kumusha. Sunday tobva tavaradzika. Chokwadi. Kumusha ndekupi? Kumusha tinobva kuChiweshe, panonzi pachavhakaira kubare ndokwatinobva. Chokwadi. Zvamungangoda kutaura kumhuri dzakakwanisa kubata neprogram ngene upenyu hwasenior lecturer Mazibaba Nicholas Zakaria. Ndingati kumhuri yeZimbabwe tarasikirwa zvikuru. Mukoma ndovanga ari baba ndovanga ari amai, ndo vaitichengeta. Namwe matambudziko ndo vaiona zvese, uye munhu asingasarudzi ani kuti haisi hama kana kuti ihama, vanongobatsira. Munhu auya anoda kubatsirwa zvemhanzi, munhu anga achibatsira. Saka ndinoti tarasikirwa zvikuru. Chokwadi. Taura nevaviri vairidza, umwe anga achirimo muKiyama Boys neumwe akamboridza naMadzibaba Zakaria. Avo vataura kuti zvizhinji zvavanoziva pana Madzibaba Zakaria inyaya yekudzidzisa, munhu aivadzidzisa achivapa hunhu. Baba, ndinoda kukubvunzai kuti parwendo rwamakafamba naMadzibaba Nicholas Zakaria, rumbo rwamunoti urwu rwakanyaso kukubatai pamwe kana kuti rwamunoti urwu rwakanyaso batwa nemazvo pamabasa aBaba Zakaria? Ndinofarira rumbo song inonzi Mazano. Rwandofarira kuti inorayira nekudzidzisa nekudzoredza isusu vana vechidiki kuti tisanyanya kurasika. Wakawandisa ichiwanda, wakawanda vari baba ichikwadi. Sababa semunhu anenge aita musikanzwa wavo, sababa zvina basa kuti watikurei vaitotora shamu wotokurayira wotokudzoreredza kuti mwana wangu warasika. Usadaro asinzwaro. Hapana. Tinoziva vazhinji vanoti kuti kufa kweJohn Kambai Varwe chii chatiri kutarisa kuchikwata cheKiyama? Makabatana here zvekuti munoti hongu baba vaenda, asi semunhu akatidzidzisa tikuramba tichipfuurira mberi nebasa? Tikuramba tichipfuurira nebasa, chikwata hachiparare. Tiripo tiri vana vavo, tiripo. Chikwata hachitomboparare, tikuendera mberi tiripo. Ndakatanga kushanda gore ra2000 svika izvezvi takatosvikawo Kiyama yatombofamba nechekare. Iviti ndakatoberekwa ndichingonzwa kuti kune Kiyama, svika ndatosvikawo ndatoshandawo Kiyama ikoko, svika nanhasi nditoripo. Indonzi Nasho Azati, ndinoridza bass guitar. Ndakaridza naMadzibaba Nicholas Zakaria kubva 1998 after split yavo nemukoma Alec Macheso. Ini ndakapindawo ndichiridza bass guitar rairidzwa namukoma Alec Macheso kubva 1998 kusvika 2012. Ndinoti ndinosurukirwa nekushakirwa kwadaitwa naMadzibaba, vanova baba vakandirera. Ndakati ndichibva kuchikoro handina rimwe basa randakasenza, ndakashanda basa remagitare kuKiyama Boys, ndikarera mhuri. Ndakabereka vana 5. Ndikarera mhuri, ndikavaendesa kuchikoro vakakura, ndichiridza bass guitar kuKiyama Boys kwaMadzibaba. Saka inini ndikunzwa kurwadziwa nekushakirwa kwandakaitwa naMadzibaba. Baba vanga vari baba vangu, pasiri panyaya yekuridza magitare chete, asi nekundirayiridzawo mafambiro anoita upenyu. Baba handiri kunyepa, vanga vari munhu anorayira, nekuti ivo vanga vasiri munhu. He was a no nonsense man. Vanga vasingadi zvinhu zvakashata.
mukushanda kwandakaita nawo ndakashanda nawo 14 years. For 14 years ndakadzidza zvakawanda. Zvinova zvandiraramisawo kusvika zuva ranhasi ndiri mupenyu nekuchengetawo mhuri kwandakaita ndiri mupenyu. Noti ndarasikirwa zvikuru, ndarwadziwa. Zvisinei Mwari vatanhawo ruva ravo. Asi pazvinoitika pacho zvinorwadza. Tese tichatevera. Asi nguva ineyi tiri pakuchema. Tarasikirwa nababa vanova mukuru vemhuri. Chii chamungade kutaura pakushandidzana kwamaita navo? Nekuda kwekuti unozoti vamwe vachiti inini ndatobva kuya hatisi kubatwa zvakanaka kana kuti hatisi kubatwa zvakanaka. Asi vatiri kutaurawo vachindoita nyaya yemakore vachishandidzana navo. Anga ari munhu akaita sei kushanda naye? Madzibaba pandakashanda navo handina kuona chakaipa pavari. Mukushandidzana mukuzobva kwandakaita inini ndakabva ndatorwawo nemumwe ainzi Bambo Shingiraita Pomwa aidai kuitawo zvemusic. Saka ndomabvira ndakaita because anga andiofawo zvanga zvakanaka. Ndikaona kuti inini zvina ndiendewo ikoko. Zvisiri zvekuti ndanga ndanetsana namadzibaba kana kuti tanga tashandidzana zvakaipa aiwa. Asi kuti ndanga ndaofawo zvazviri nani. Munongoziva pakurarama ukaofwa zviri nani unoopta kuti rega ndiende kune zviri nani kudarika pane zvandinazvo. Panapa ndangouyawo baba vangu Nicolas Zakaria tanga tingotese mufield ndichimba nababa achipanga. Saka waindikurudzirawo pandakazenge ndisashande nababa achipanga vachiti wadi kuzvimirira mwana wangu. Saka vangu vadi baba vedu. Saka ima ane bhendi renyu? Ndane bhendi rangu. Zvini zvitatu zvamakasiya madzidziswa namadzibaba? Baba vaindidzidzisa kuti kugarisana nevamwe zvakanaka. Kana pane pamwe pataimbodhonzerana mashoko namukoma usachipanga waitonditsura kuti aiwa musadaro. Saka ima itodhonza mashoko kuna baba chipanga? Aiwa, tanga tichingotadza hedu kungonzwisisanawo pamwe pati takazogadzirisana zvikapera. Amen. Iwa madzibaba waiumba mafamilies zvekuti wachiri panguva yakabva mukoma aleke vachimbotsiya bhendi ndakambofura nepanapo ndikaridza wangu maridhimu pati semunhu anga achipfuura hana kuzodzoka. Tingadai tiri tese mazuvano vaiwakiridza vachitiumbiridza kuti tigare zvakanaka. Vangu vasingade hondo kana kuimba ikoko vangu vasingati kana kuti uyu mushandi wangu anozondikunda vaingoti aiwa anenge ane zvake anoridzawo tichingoendera mberi. Tataura zvakare nevavakidzani vati ivo kune vamwe vaimbi vanotorema asi madzibaba Zakaria akanga ari munhu wevanhu, akanga asiri munhu aisasvikika asi aive munhu akareruka, munhu aitaurika naye. Ndaigara ndiri kuGrenhora murume wangu aishanda kumagonyeti kunonzi kuWheels of Africa. Saka vakatanga kushanda vese namadzibaba. Pavasitanga kuzondiratidza kuti tata kushanda namadzibaba kupi kumagonyeti. Saka patakazowana stendi tichiuya panapa ndakazowanika tamaneighbors manje iwo achigarawo apa achitaugara apa. Saka kutaura chokwadi madzibaba vanga vaine rudo. Kana ndichivaona ndinovati ndibaba sekuru andiri. Saka ndati dzimunguva ndikawana problem pana baba vaiuya kubva kuchiweshe vaibva vasvika vobva vati mai mukoko oichi matomatoes vaindipa matomatoes nemaonyens baba vamadzibaba anditi vamadzibaba vaiimba pamba pavachita chechi munoziva tichienda ipapa tichinonzwa mari idzo yavaita pamba pavo apa. Dzimwe nguva ndati zvinhu zvangu zvikambobva kusadzisa nene ndambotumirwa ndaenda pamadzibaba ndozwa kuti wediwe ini handina kana sendi ndokumbira kuti munditakurirawo nemotikari dzenyu munonditurawo zvinhu zvangu kana zvazouya ndikaona mari ndokupai. Kutaura chokwadi madzibaba ndo vaindibatsira. Ndinoti vafambe havo muri gari Mwari avachengete nemhuri yavo yavasiya Mwari ngavapindire. Ini ndinonamata AFM asi kuburikidza naMwari tiri vana vaMwari tese. Amen. Mama, imimi semuvakidzani wemadzibaba chii chamunoda kutaura nemagariro amama akaita navo kuno? Inini ndiri kunzwa kubatikana kurwadziwa zvikuru nekuti madzibaba ndaiti muzukuru wangu nekuti mwana wangu dangwe rangu musikana akaroorwa nemunhu akaroorwa pamusaka pamunhu pane munhu aiimba namadzibaba anonzi Redfan ndiye mukwasha wangu murume wefirst born yangu. Inini ndinogarawo 2 houses from kubva pamba pamadzibaba. Ndarwadzikana nekuti madzibaba tainzwa kusununguka
tikavaona kana tikasangana navo mutauni tainzi mama andeikwira vanga vasingareme zvinoita vamwe vaimbi zviya vanga vari munhu uya akafaranuka. Takatomboitawo dambudziko pamba peduwo vanhu vakatoshamisika kuti ko havasi madzibaba here vauya panapa ndikati ndivo ndikati vanogara apa zvikanzi taitofunga kuti havagari kuno tikati aiwa vanogara apa tarwadzikana zvikuru patanzwa shoko iri tarwadzikana tabatikana tinongotiwo madzibaba zororai murugare ndakakuonai marimwe zuva ndikatotaura nemi mukatonditi miri yangu iri right but handakuziva kuti munotisiya zvakadai ndarwadzikana ndinongotiwo fambai murugare. Zvichida mungade kungotiudza nziyo dzakaimbwa namadzibaba dzekuti munoti panziyo dzavo iyi handiikanganwe. Ini ndoanza kukanganwa. Vaingoimbawo dzimbo dzekurayira vana vamazuva ano kuti vaito uno akanaka uno akadzikama. Chimbo chacho kuti vanoti ndavosa verengwa iyo. Ndizvozvo chete ndatombokuendai kuti vakudzidzisei kuimba. Vanototidzisa kana kutamba ndaiplay handiti umba munhu tanga hangu kunamata ndichiridza masongs awo. Tinotenda chokwadi vafambe zvakanaka. Imimi nziyo yamunorangarira nayo madzibaba ndeyekuti kuti inini dzimwe dziri kutoita kunditiza asi dzakawandisa zvekuti handigoni kana kutotaura kutoti nditi ipi chaiyo dzese dzaingokomborera vaivaka taitoziva dzekuvaka chete. Taitoziva kuti Christmas ikauya tinenge tichijamba maspika chitamba madzibaba. Tatojamba maspika izvozvizvi tichatoridza maredhiyo tichivarangarira madzibaba nekuti vanga vari munhu wedu tainzwa kukomborerwa kana tiinavo muno taitoziva kuti tine munhu mukuru muraini munhu saka tarwadzwa zvikuru. Taura zvakare nemukomana akashanda namadzibaba Nicholas Zakaria iko zvinezvi avaikuridzira Alec Macheso ari kuchikwata chemberi kwazvo achiridza madrums uyo ati sekutaura kwaita vazhinji akadzidziswa zvekuti zita rekuti lecturer rakakodzera kuna madzibaba Nicholas senior lecturer Zakaria. Ndingangoti inini chekutanga zita rangu ndinonzi Give More Chokumanyara. Randakazopiwa kumberi kwazo ndinonzi Drum Wizard. Ndakaridza madrums kuKiyama Boys kubva mugore ra2003 kusvika 2013 ndichizobva ndichienda kumberi kwazo. Ndo pandakashanda kubva 2003 kusvika 2012 ndiri kwa madzibaba Nicholas Zakaria. 10 years makore akawanda muchishanda namadzibaba. Chii chamuruda kutaura chamuti inini ichi chikaichi ndo chandakabata chandakadzidziswa namadzibaba Zakaria? Ndingangoti inini mukushanda kwandakaita namadzibaba Nicholas Zakaria kana ndichivaona kwandiri ndi baba nokuti vakandidzidzisa magariro, tsika neunhu mukushandidzana nevamwe nokuda kwokuti munhu anga ari muchinamato vaitidzidzisa tsika dzechinamato kuti vana vangu patinoshanda tichiita zvatinoita munongoziva basa redu remagitari tinosangana nezvakasiyana siyana zvatinongosangana nazvo asi munhu aitidzidzisa sababa vaiti vana vangu handidi kuti muwe muchiwanika muri mutsika dzakadai. Ndo dzidziso yandakadzidza kubva kune mukuru kusvika pandiri nhasi kusvika ndisvike pandiri ndizoenda kumberi kwazvo vachitidzidzisa kana kunyangwe maridziro chaichayo. Ndo ndingangoti ndo pakabva zita rekuti lecturer. Ndo zvandanoda kuenda kuti zita ravakapiwa iri imi makaritarisa raikodzera here? Ranga rakakodzera nokuti patakapinda isusu tichipinda kuKiyama takapinda tiri vana vadiki. Saka vakatidzidzisa kusvika tichikura tisvike patiri munhu aitidzidzisa kuti apa fambai neapa muchifamba neapa muchifamba neapa. Zvinova zvakasakisa kuti kana mazita makuru ange achitionawo kusvika pari nhasi kuti mberi kwazvo ndakazobva kuKiyama ndichibva kune bhendi hombe ndichienda kune rimwe inhau iyoyo kuti ndanga ndadzidziswa uko ndingati uku kuyunivhesiti kana taakutaura kunyaya dzemusic
saka vakanga vari lecturer ichokwadi university yemumari. ichokwadi. Nawo taakuona chikamu chavakabata pamusoro pemumhanzi chii chekuti mungati mimika kunyange inini ndoshuwiro yangu kuti ipiwe seruremekedzo kuna madzibaba Zakaria. Ndingangoti inini semunhu akacontributa kunyanya music industry changa chiri chikumbiro hameno kuti chinganzwikawo here kuti semunhu akacontributa music industry zvakanyanya zvokuti isusu takatokura tichitonzwawo kunzi kuna madzibaba kune Kiyama Boys tisati tatombosvikako kuti takuridzawo magitari. Takakura tichitambawo magitari amadzibaba kusvika tizoshanda nawo. Saka ndandiri kukumbirawo kuti dai vapiwawo ruremekedzo regamba kana renyika, nekuti kuindustry yedu yemusic ritori gamba. Tinoziva kuti dzimwe nguva vanhu pavanopatsanurana vanenge vakuita kunge vavengi, asi zvinhu zvatina kuzviona pakati peKiyama nemberi kwazvo chii chekuti mungati mimi ndo chakaita kuti kunyange isusu tabuda muKiyama Boys asi ukama hwakangoramba hwakanaka? Inini chandakaona kunyanya inhau yekuti pagara pane ukama kubva kumberi kwazvo neKiyama pagara pane ukama. Saka hazvina kunge zvakarema kuti inini pandakabva kuKiyama ndichienda kumberi kwazvo hapana kunge pachiita mutauro kana kuita zvakawanda, nyaya dzakawanda dzekutaurika kunzi zvazodai zvakangoendawo zvakadaro. Hazvina kumboita kana kunetsa kana kutaura kwakanyanya. Mukoma, tirikuona nhasi unotaya kuzochema madzibaba Nicholas Zakaria. Imimi tanzwa kuti muri vamwe wakamboshanda navo. Makashanda navo kubva rini uye maite? Okay. Namadzibaba Nicholas Zakaria ndine urombo kuti watisiya zuva ranhasi. Ndakashanda navo since 2009 pavakaita split off from split off nemberi kwazvo vachiuyawo vachizvimirira vari Kiyama, mberi kwazvo zvichizozvimirira iri yega. Saka up until now tari tichishanda tese neKiyama Boys ndichisupporta kutransport nelogistics dzeband and taishanda zvakanaka. Up until now, I'm sadly disheartened this sad loss yataita ya senior lecturer. Ndakazosvikawo pakusvika pakuita interest yemaguitars, ndivo vakandidzidzisawo the best guitar up until now. Ndakubatawo ndichimbobatana nevakomana veJabavo, vakomana veTalking Guitars, and chinhu chakandi inspire kuti ndipindewo music industry since ndanga ndiri hangu muengineering industry. Up until now ndiri muengineering industry, but vakangondi inspire through vanhu vavakadzidzisa vaisanganisira Mopawo, Alec Macheso, System Tazvida, Sifas Karushanga, kusanganisira a lot to mention. Saka zvinhu zvinova zvakangotifadza. Zvichireva kuti vazhinji vaimbi vekusungura vakapfura nemaoko mumadzibaba Nicholas Zakaria. Ichocho ichokwadi, kusanganisira varipo izvezvi vana Simon Mutambi, mukatarisisa even the latest genre riko rezim dancehall vana Signal vakatombosvika pakupatana na senior lecturer through his type of music and his composure as a legendary musician. Zvekuti tinoti isusu zita ravakapiwa rekunzi senior lecturer is befitting. It's true. And to everyone in the music industry and in every genre irimo muno muZimbabwe, he can recognize Nicholas Zakaria as an icon and tarasikirwa zvikuru. Tataura neumwe muimbi anozivikanwa ari Gwenyambira Mambokadzi, uyo ati zvinorwadza mashoko anotaurwa nevanhu pasocial media ngavataure mashoko anovaka. Kana umwe wavo avirwa nedambudziko uye akurudzira kuti vaimbi vabatane kana umwe awirwa nedambudziko. Muri yeZimbabwe tinoti muridzi weruva atanhake.
muri dzaita sekuda kwake, asi sevaimbi tarasikirwa. Inini kutanga kuita conduct namadzibaba ndakatanga kusangana navo pagala ravamugabe 90th birthday yavamugabe. Gitare ravo rakanganisika ravairidza ivo, vakakumbira kuvaimbi vese vanoridza magitare vakavanyima. Vakauya pandiri vakati, mwanangu, ndaona negrupu rako wakabune gitare, ndipowo gitare. Ndopandakavapa gitare rangu, vakakwira naro pastage vakaimba. Ndopatakaumba ukama ipapo, hatazomboregedza kukurukura tese kuzosvika even pavakazorwara pavaifu taikomunicata. Ndakauya ndikavaona, taiuya chionana vese namama mai madzibaba. Asi chanyanyotibata inini semuimbi ndechekuti tinodanana kana munhu asvika pakudzama kudai. Varipo vaviri vatatu vakauya vakamira namadzibaba panguva yokumanikidzwa. Tinotsvaga mhosvo panenge munhu ari padambudziko. Nguva yekuti mumwe wedu amanikidzwa, ndini ndamanikidzwa, ndinofara kuti titaure rakanaka rinomusimbisa. Chimwe chete chakaipa, especially pasocial media, zvamunotaura zvinouraya munhu mukati. Ngatitaurei chakanaka, tisimbise umwe wedu kana asvika pakubatikana. Vamwe nhasi vandiri kuona vari kutoisa mapikicha pamastatus nepafacebook ndo vakuru vaitaura rakaipa. Tiri vaimbi, tiri vaparidzi vechakanaka sezvaitaurwa naivo madzibaba kuti kufamba kwako ngakuve maridzo yakanaka. Ndiroramba chingoti mhuri yeZimbabwe ngatinyaradzwei, baba vaenda asi ngatisarei takabatirira pamashoko avo. Tinoziva kuti vanhu kana vachishandidzana kana kuti zvinenge zvichiitwa panyika, vanhu munyika unonzwa vachinzi iraive gamba chairo. Makatarisa madzibaba Nicholas Zakaria, tinoti gamba here kune zvemumhanzi? Kutaura chokwadi, inini ndisati ndatoenda kana kuchikoro, ndichiri kunonzi kutsungare kwaya kumusha kwedu isusu tiri kurusefa kwaitoridzwa masongs amadzibaba, airidzwa tichitotamba paKrisimasi chingwa chiri murusero. Takakudzwa nemasongs amadzibaba, taimasiva zvakanyanyisana. Nhasi tinomaridza mudzimbabwe dzedu, haana kubuda mufashoni. Igamba rekuti sevaimbi tachitokumbirawo kuti vakapiwa ruremekedzo rwegamba ka zvinokodzera kwazvo, nekuti vakabata basa, vakadzidzisa, vakarayira, vakaravo basa, vakarwa zvakanaka. Ndeipi nzwi yamungangoda kutiimbira idiki diki yakaimbwa namadzibaba? Ndoda kuimba yandakaimba nawo mazuva apera pandakachiona achirwara, asi musaseke nekuti ndiri gwenyambiri. Kufamba kwako ngakuve maridzo yakanaka, zvinodiwa nababa.